Kutaura kwatiri kuita kudai so muzara nhasi Nelson Chamisa ari kupembera anyatso kuzoona kuti aiwa hazvimbobhadhare munhu kutengesa kana kuti vamwe vanhu vasafe at the expense of other people. Ari kuita muzara nhasi achicongratulata pamusoro pechitiko aiwa chatoona nyika yese yeZimbabwe iri kupembera iri kufara. Sandamira mashoko amuda togwana Nelson Chamisa muzara nhasi kubva subscribe like turn the bell icon. Timina bendo pake amuda nyora chiti always refuse to be used. Whenever you are being used, just know that you will soon be damned. The days of evil are always numbered and temporary. Ndio mashoko anotaura panapa Advocate Nelson Chamisa. Apedza kutaura mashoko awa vanhu vanochidedicata pane nhau irifamba chitenda zvinzi aiwa Singizo Chabangu aiwa achizokandwa mudhishi manje aizokandwa pasi pebhazi chaipo. After Singizo Chabangu adzoka achinzwa kuti aiwa mari aiwa yemapolitical parties inongozikamwe yaitsviridza aiwa yakandiwa kandi yapiwa kuna Washman Ncube. Panapa inhau ichangopinda aiwa ichiri kuvherifyiwa nevanhu kuti chokwadi here, but ukaona Nelson Chamisa wakupembera pasi mberi penhau iyi minotoziva kuti zvinenge zvatoendwa. Mashoko atiri kuona kuti nyika yese aiwa yamatambira vachiona kuti aiwa kutengesa chaiko aiwa munhu aufaniri kutengesa, uchiona kuti vamwe vanhu vari kusafa, vanhu vachinge vaisa change munyika yavo, vachinge avaisa their vote, vachinge vakasta their vote, mumwe munhu oya aiwa achibvisa the vote aiwa yevanhu achida kuisa kutambura. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi, mapinda comment section medu mutudze mafungiro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.